The gospel of the kingdom. Father, we thank you for such a time to minister your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Book ya Exodus. Exodus chapter 2. Exodus chapter 2 to verse 16. Now the priest of Midian had 7 daughters. They came and drew water and filled the troughs to water their father's flock. The shepherds came and drove them away. But Moses stood up and saved them and watered their flock. When they came home, their father Reuel said, "Who is it that have come? How is it that you have come home so soon?" They said, "An Egyptian delivered us from the hand of the shepherds, and even drew water for us and watered the flock." He said to his daughters, "Where is he? Why have you left the man? Call him, that he may eat the bread." And Moses was content to dwell with the men, and he gave Moses his daughter Zipporah. She gave birth to a son and called him Gershom, for he said, "I have sojourned in the land, in a foreign land." But I've cut it short so that I can preach so quick. Maybe that way time is ready. Moses pachikamu chandaverenga une chakanaka chaakaitira vanasikana vemurume anonzi Jethro vakauya kuzochera mvura patsime ndobva vatanga kurwiswa. Iye ndokubva avabatsira kuti vagone kunwa mvura nekupa zvipfuyo zvavo. So vasikana vadzokera kumba baba ndokubva vabvunza kuti indanhasi matikasvikei. Zvikanzi aiwa tine murume atibatsira nokuti pane vanhu vaida kutirwisa, the shepherds, kuda kutibating zero the shepherds vafudzi vatirwisa tida kuchera mvura. Ndokubva paita murume atibatsira tikakasika kuchera mvura yedu. Baba wacho ndokubva vati ko ari kupi mamusirei. Ndokubva vaenda kunotora murume anonzi Moses auya pamba. Ndokubva adya agara nawo. Ndokubva apiwa mwanasikana wemudhara uyu ainzi Zipora. Ndokubva aroora vakava nemwana. Kuroora kwomurume anonzi Moses kune chekuita ne good character towards a stranger. A good character towards a stranger. Nzvimbo yaaenda it's a foreign land. That's why akapa mwana wake zita rekuti Gershom, nokuti wabudirira kana kuti wawa nekukunda munzvimbo yevatorwa. Kwaakaberekerwa kuEgypt, but abuda muEgypt nekuda kwechikonzero chekuva munhu ari right. Haana kubuda muEgypt nekuti une zvaatadza, but nekuti waida kubata kurwa kwevana veJebru. Ndokubva mumwe ati tichakutengesa kuna Faro. Iye ndokubva atiza kuti ari kutiza hama dzake. Aida kuita chinhu chakanaka, vanhu ndokubva vasitadza kumugamuchira. Ndokubva atiza kuenda kunzvimbo yeMidian. Ari ikoko ndokuona vamwe varume vaida kurwisa vasikana vaJethro. Ndokubva avabatsira. Ari kukontinya kuita chinhu chakanaka nyangwe kwaapa paada kuita zvakanaka kune vanhu vasina kumugamuchira. Zvavada paita manhero anhasi ndeyekuti continue to do good despite kuti vanhu vanozvigamuchira sei, because when you do good you are doing unto the Lord. Ini ndakakura ndine pfungwa yekuti prayer is the master key kusvika ndazodevelop understanding yekuti prayer is one of the keys. Imwe key inounloka success kana kuti favor character kana kuti a good character, especially towards strangers. Murume anonzi Abraham kuti ave nemwana anonzi Isaac, chakaitika Genesis 18 akashanyirwa pamba kana kuti pane varume vatatu vaipfuura ndokubva amhanya akawira mutsoka. Akati, "Ishe, kana ndawanirwa nyasha uyai henyu kumba kwangu mudye mupfuurire mberi nerwendo." Varume vari mumba maAbhurahamu vadya. Ndopa vakati, "Gore rinouya nenguva ino, mudzimai wako achava nemwana."
Jora kuti Abraham paakava ne good character towards strangers. Akawa ne breakthrough mu marriage yake pakapronouncewa kuberekwa kwomukomana anonzi Isaac. Joreva kuti character pachayo chinhu chinotoda kuti umire urwe kuti ive yakanaka, nokuti character i personal choice. Unogona kundamatirwa kuti uve munhu ari right, but hazvigone kushanda kana iwe usingade kuva right. Character yakamira mufree will kana kuti mu personal choice. You can go to a good church, popularized by a good message, put out with the right principles to apply in life, but it takes the will kana kuti character yekuzi accepta kuti wozviita here kana kuregera. Character ine problem one, unamatirwe kuti uve munhu ari right, unodzidziswa zviri right, wova nesarudzo yekuva right. Mwari achitosvika munhu vakapa munhu inonzi free will. So chimwe chinounlocka answer kana kuti breakthrough mulife yemunhu i-character. Character unamatirwe kuti uve ne-good character. Character unodzidziswa the right principles, then you will make a choice to follow them or not. Hazvisi pa-fasting to have a good character. Character iri pa-willpower kana kuti pa-choice. Mumwe ananza kuti handina matirinu zvandikuita handichifarire ndive munhu ari right. Kune zvakarigwa pa-personal decision. Even Mwari uchivada, kunamata uchida, but kuda chakanaka nekuita zvakanaka i-choice. Haufoswe nechechi kuva munhu ari right. Kana ukatopinda kuchechi kunonzi kuri right, kunoparidzwa zviri powerful, it's a matter of choice to be a good person in life. But yepano pane nyaya manje, ndepekuti pane zvimwe zvakavanzwa muupenyu zvine chekuita necharacter kana kuti a good character. Moses haana kuroora nokuti aiva nemari yekuroora. Moses haana kuroora nezvimwe zvinhu, but paakarwira vanasikana vaJethro patsime, baba vakataura nevanasikana vavo kuti akubatsirai mamusiyirei. Pavakandomutora akauya pamba, ndokubva apiwa mukadzi unonzi Zipora, akava mukadzi waMoses. Marriage mulife yaMoses yakauya ne-good character towards strangers. Chiri is kumunhu wese kuva a good person towards vanhu vaunoziva kana kuti vanhu vaunotarisira kuti vachakuitira zvakanaka, vanhu vaune hope yekuti vachakubatsira muupenyu. Ukasangana navo vachita senguva vari kunetseka, zviri izi kuti uvabatsire nekuti une hope kana kuti une tarisiro yekuti in future they can still help me. But yandiri kuparidza pano chinhu chiri very strange. Genesis chakaitwa naAbraham pana Genesis 18. Zvanzi akaona varume vatatu vachipfuura, akamhanya akanowira mutsoka dzavo, akati kana ndawanirwa nyasha uyai kumba kwangu muzodya. Zvoda kuti it takes maturity kuziva kuti ukaitira munhu chakanaka ndiwe wawanirwa nyasha. Abraham akamhanya kune varume vatatu akanowira mutsoka, akati if I found favor in thy eyes, please uyai nepamba pangu mudye mugeze tsoka mupfuurire mberi nerwendo. Iko kudyirwa Abraham anokuti ndinenge ndawanirwa nyasha. So it takes maturity and a deep understanding kuti kutoitira mumwe chakanaka kuwanirwa nyasha i-privilege yawapiwa naMwari yekuti waakugona kutoitira chakanaka munhu. So Abraham unotidzidzisa kuti kuitira munhu chakanaka i-opportunity yawapiwa naMwari. Nokuti inzwa, ndikapa murume $5 ichokwadi anofara ndamuitira zvakanaka, but paanogamuchira anloka mari zhinji kwandiri. Saka shoko richiti blessed is the hand that gives more than the one that receives. Why? Nokuti wandapa 5 anotenga zve5, kana akafara sei anongotenga zve5. But inini manje ndaisa trust muna Mwari asiri $5 wamasimba ose. Uyu pandamupa $5 ndamulimita, joy yake inokontrolwa neamount yandamupa. Akatoda kutenga jini ane $5 bond atenge, even afara angatotenga shida mabanzi. But inini pandamupa tarisiro yangu yekureceiva yamuna Mwari asiri $5 wamasimba ose.
That's why it's a great opportunity and honor kuti unge uri pa dimension yekuti you can reach out to others. Nokuti paunoita reach out to others, you are unlocking zvizhinji zviri muna Mwari, iwe wabvisa zvishoma zviri pauri. Wese akupa mari, nyangwe ukafara, mufaro wako uri limited pa level, pa amount iyoyo, pa value yekuti inotengei. But akupa, unogona sekunge ane zvaburitsa, gamba nyangwe ane zvaburitsa, unlock a big door yekuti akutarisira kupiwa naMwari asiri limited with any amount. Saka uchizviona naturally kuti mbeu pachayo kakanda muvhu haikude kari kadzinde 1 unobuda uri muguru wechibage, iwe wakakanda tsanga yechibage. Zvinoda kuti paunorilisa 1 watozvipa a prophecy for many. So blessing iri pakurilisa nokuti the outcome is plenty. It's a great privilege. Yakaitwa Abraham saka akati, if I found favor in thy eyes, ndiyaikumba kwangu. So pano murumanidzi Moses chamupa kuti agone kuroora, continue with a good character, although kwaabva hakuna vano appreciate. Why? Paka akambosvika imwe nguva pairwa muHebrew achirwa nemuIjipita, iye ndokubva apindira akauraya muIjipita. Next time ndokubva aona muHebrew achirwa nemuHebrew, paakabata haana kuti thank you, akati tichakutengesa, wakambouraya muIjipita iwe tichakutengesa kuna Faro, ndokubva atiza. He is running away nokuti ane chakanaka chaita. But guess what? Lose a heart ne spirit yeku continue to do good, although kune vanhu vasinga appreciate. I want to assure you this: in life there are people who do not appreciate no matter you do good to them. Those matter kuti vanzi vanu. But what you need to do is to continue to do good, because when you do good, you are doing it unto the Lord. Munhu anokanganwa but Mwari akatendeka. Izvezvi ndingaone pfungwa yekuti ndingarambe ndichiita vanhu vacho havatende. Pane songo yandomboplaya mota so yasystem inonzi wenyama hatendi. Saka ndiri kuparidza is a spirit, Mwari mweya haasi wenyama. Wenyama akasatenda it's okay, but ndiri kuitira Mwari who is not flesh but spirit. Jethro kwakuudza vana vake kuti endai munotora munhu iyeye akubatsirai. Moses auya pamba ndokubva apiwa mwanasikana anonzi Zipora, ndokubva aroora. Marriage yake yauya nokuti ane a spirit isiri kufa mari yekuti kudii to continue to do good. Kune shona inoti nhamo yemumwe hairambirwe sadza. Statement iyoyo ikakubata, even lifestyle yekuva an intercessor in the kingdom of God you cannot be. Why? Nokuti unongochiti handinganamatira nyaya dzemumwe ndine dzangu. But it is good to intercessor, rinogona kuti munhu anomira on the gap on behalf of others. Simo iyo inokurwisa kana waamuna Kristu. Nhamo yemumwe hairambirwe sadza. Kwa Mwari kunogona kutotsanyira nyaya dzevamwe vanhu. When you stand on the gap as an intercessor, nyangwe uchifungidza kuti uri kumirira vamwe vanhu, ende uchimirira vamwe vanhu, pazvazvinoreva muna Mwari anodiridzira vamwe naiye unodiridzirwawo. A good character is choice. Haisi nhau yechechi, hakusi kunamatirwa, hakusi kumanikidzwa. Kana ukatonamatirwa kuti uve right, iwe ukasada kuva right, pane nyaya. I always love examples. There was a time, when was that? About 2013. Umedeni chipati zapanapa, muna 2013. So taingotaura in illustration kuti toda kukunamatira iwe saruto zvemausimura kuti muregedzi nomudhara ndokubhawa zvanshuwa nyaya yandifanire ndinamatire. Ndisati anamata ndipei phone ndidzime namba yake. Saka unongoidawo just in case. Unazoona kuti prayer haishande pakadai. Prayer pakadai haishande. Imi kana muchinzwa Jesu ane power achiti akaporesa munhu oti kutenda kwako kwakuporesa. Saka chinoporesa chii? Kwani? Because Jesu Jesu afana kuti wachiona ndine power ndakabva kudenga mafake pastor isa ndindakatumwa wapora. Yes, Jesu aitopa credit munhu wacho apora kuti kutenda kwako zvoreva kuti ikoko kune nyaya nyange kuriko kune problem. Yesu hapana paakabvunza kana kushanda kuti wazvaona ndine power ndinoporesa.
aitopa credit kumunhu apora kuti kutenda kwako. Kuti kune chinhu chinoda kubuildwa mulife mako chinoconnecta the power of God to manifest. Moses asvika paholy ground, Mwari vakati bvisa shangu dzako nokuti nzvimbo yauri tsvene. Zvinotoreva kuti anga atosvika panzvimbo tsvene, but he was not aware nekuda kwezvanga zviri paari. Zvoreva kuti zvakafanira kuti munhu ane raba kana kuti insulator akabata magetsi anonzwa sekunge hapana power. Why? Nokuti insulator inoresista the flow of power. So character can be like an insulator to the power of God. So Bible richiti kuna Mark 3. In Galilee, Jesu wakaita minana mishoma because of their unbelief. Bible hariti Jesu ku Galilee ya mushoma kana kuti ku Galilee haana power. Rinoti akaita zvishoma because of their, not because of his, but of their unbelief. Zvoreva kuti ikoko kune nyaya inotoda kugadziriswa. Nyangwe kuriko kune nyaya dzaunoda kuti Mwari vagadzirise. So Moses kwaapa ari kutiza. Why? Ari kuti ndinoda kukutengesa kuna Faro. Yeti paari kutiza chinhu chaasina kuluza i good character towards others. Nyangwe ane zvakanaka zvaakaita kuEgypt hakuna wakamuappreciata. Vakati ndoda kukutengesa kuna Faro. Wakauraya munhu pamidza muchechi ndokubva atiza. Achinosvika pane rimwe tsime ndokusvikira pane imwe fight futi. Ari mumwe aigona kuti idzi